Changamire anonzi Machingura Raymond. Shora dare renyu English James. Na Machingura Raymond. Changamire nyaya iri pamberi penyu, nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kunikwa nemombe 7 nembo dzako chitupa nemareda nakutaura izvozvo ndiEnglish James achitaura kuna Raymond Machingura asina kuuya. Zvakadaro hazvo pano ndiri kuona pane tsamba dzatumirwa nemadzishe ikoko. Kwatandi muchatisi ndinenge kwatandi edmenye muchatisi kwatandi about case transfer from headman muchatisi under chief Tandi to chief Makona nyaya dzawaka transfer ubva kuti dziuye kwamuri. I headman muchatisi of chief Tandi. This letter gives authorization to Chief Makon to preside over the case of James English applicant and Raymond Machingura defendant. The defendant Raymond Machingura was caught doing adultery practice with the applicant's wife. I, as the village head, has transferred the case to Chief Makon. Ni tsamba yakuti kana kumara vanondoita maexecution nekuti pane tsamba yachi yaheadman taura tizwe totonga asipo mabvisa mari zvakafamba sei. Chakaita choti ndikubasa bendadzoka saka basa kubi ndandikutsanza kutoita zvokuwaka saka ndikubasa ikoko ndandadzoka kubasa ndakasvika zvokuma 10 dzemani ndasvika ndaswera zvakanakisisa mukadzi anaunza kuti ndabuda ndaenda kupi taime ndakadzoka kubva kuna ndaenda ndotaime ndakasvika mukadzi asipo saka ndakangoita zvokungonzwa ngori mafunga ndotaura ndozvoita chii ndope ndakatresa ndichitresa ndope ndakasvika kwakakuine mudzimai wangu naRaymond Machingura wari ikoko wakagara wachikisana wari kupi wari ikoko. First chisvika ipapo ndakaita zvokuhwandira ndope ndakabva ndatora mapictures andakatora. Mudzimai wenyu? Mudzimai wangu anonzi Grace Mushongwa. Ndope ndakabva ndatora mapictures. Ndakabuda kwada kubva wavhunduka ndikati chikukondinyai muite zvamanga muchiita. Ndoko wakazogarisana kwamakumbu ndimagara mukadzi agara pasi ndikazotsva kuti mamuchi mafotos saka mawitness acho mafotos ainawo pai ari mufoni. Saka kwa hivi nakaenda akaramba kutungwa akaita sei? Yes, akaramba kutungwa ana atenda. Raymond wajema? Yes. Nokumwe ndiyobeka slide pane mano ndakatanga kutora at first 2 ndakabatirira kana kamuzako nega mukadzaka ukakanaka but solo waje warutokisa tani mombe dzacho ere pamumba wangu handizoziva sabhuku waka aripo sabhuku wacho ndi akagarapo sabhuku arasoro wacho ale mombe ere manje ana mombe ale chii manje uri pe atingazivi magarira anogara pamushambani angari makaira sora angari kugara pampenkomo wakashayika
Saka kwenda mpoma ulipenda wapi? Mafuza mumbe. Ngwa garaje. Ngwa garaje ya chini. Saka mtole wachi ima. Hizi hapo mata. Saka ivi nekuti panozoda kubhadharwa petrol upoetwa ponore wabhala chiku andisidzire kuti ane chidiro ara chinhu machainyuka imuruzedwa pamusoro imomo ndoda kungotsimira titaona sekuru wangu tisaona kaira so pamba baba anga kugara anga akakumbira pamba pekugara vatamubva hanzi nasekuru wangu iwawa mukome wavo enda pamba pangu bozi waigara kwarare nguva iyo saka vaagara kusvikira sekuru yawafi saka sekuru yangu asina mwana wafa iwo nambuya waisa wakashaika makore angojedza sekuru wakati machingura iwo chibva pamusha pangu ndikuti hama yangu saka ichidzokera kukupi kumusha kwakukooka ari kutonidza izvi ari kuranga kutokomba ipapo ine mumba imomo mutone hembe dzamukoma wavo wasekuru munotodza kumudzinga imusabhuku zvakare ari kutonedza izvi kutaura unomba mune hembe dzisati dzargoyo dzambuya nedzasekuru zvese saka chinotongoitika kutoukomwezitaka tingaite sei ndikuishe because ushu ari uyu ndiakanyenya mukadzi saka iye unyanya kunyenga mukadzi ngaadzokere kwaakabva kuti autikanganisa awakaerazora mukoma saka tinovakomani anenge atadza kugarisana namukoma wangu saka kwemunhu ari kuchengeta musha wavo after that akuramba kugara pamba pavo ndakamudaidza kudare akaramba saka nhasi aramba zvokuya kudare renyu saka tinotokodiwa ieviction ieviction yekuti watadza kugara nechi newamwe zvakanaka nekuti apa totongoisa eviction kuti so that mapurisa auya otora zvinhu zvake imwe muripo zvamukomani zvosara obva aevhikwa pamba ipapo ndo zvatingatoite nekuti munoripirwa nei hapana saka mosonawo I think zvine weight because muchine property yemufi hama dzemufi dzichine zvekuita nemusha uyu plus property yemukati I think eviction hapana chatinondotora apa hapana ndivana machainyoka mabhiridhi ari kukoko ndoanikwa paitanyoka panapa ndomhanya uchaya nyoka wachaya nemadzimai acho futi It's not the first offense. Pakauya achizogara pambapa akauya nemukadzi wemunhu wake akanga atora wakati mukadzi wemunhu waibati aibva agara ega ndopaakazotanga kubatana nemukadzi ine machainyoka kakabatira mukadzi wako iyo madzimai anenge anoda kutora machaina kutuma bhozi anotumika sosero ndidini uyanibatsira kugeza magumbezi vanozviita zvese machainyoka eviction ndo yanoita masabhuku acho avhiringidza ende ari kurambira then rosimuka kuti rindomuevhiti saka mune mazototsvaga mari yepetrol yekuti vakomana vaende kundomuevhita
Saka mune maiona mari yepeturu mori ndopanguva yakadii ende vaunzwa kuti vakomana imari i2800 kuti vandomboevi vanoza haya motikari denda nao ziabviswa zvose mochizoronga pamune maiona mutaura dare munoenda kudoevi kana muri siriasi zvimudotadzi because hapana icha tinokwanisa kutoreka pari vanonzvisa vanondokuisa anosiwa muroti Vana kokora na makosi ya msha. vadzoka kuti kumbaira akaona kuti paane hondo apa paadzo kana musina alright